Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Ninokuotungamira Kwazwe vatiri tinomuchingamidza kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church mustudio nhasi tina Proclaim Rodzi ari kutiisira musign language. Pastor kwazai vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa toda kutenda nhasi hurukuro yedu ine musoro yeya unoti shoko rengirozi nato shoko rengirozi nato tomusoro wedu wenyaya musoro wenyaya wakaita sei pastor uchaenda shoko rengirozi nato ndokuti chi three angels message all right sandanzwa misoro yenyaya yakadaro uchaenda uchicheka patinokurukura it's okay pastor rega tiverenge kuna Matthew 24 verse 14 tiverengera Matthew 24 verse 14 Ivhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose chive chapupu kumarudzi ose ipapo kuguma kuchasvika. Now pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti pane vhangeri inofanira kutungamira Jesu asati auya ichienda kuvanhu vese. Now ukatarisa pakauya Jesu kekutanga kwakatungamira John mubhabhatidzi achitigadzirira nzira dzashe achigadzira nzira achiparidza kuti vanhu vatore nzvimbo dzavo vagosvosangana naMesiya. Takadzidza zvakare mune chimwe chidzidzo kuti pakupinda kwake musanctuary munzvimbo tsvene yokudenga muna 1844 kuti atange rutongo pane vhangeri rakatungamira kuma 1840 kugadzirira vanhu rutongo irworwo rwaizouya. Kune vanhu vakabva kana uchiverenga munorono kune vanhu vakabva mumakereke akasiyana siyana kuEurope kuna naAmerica vakabatana kuparidza vhangeri zvine mutsindo zvine simba. Saka mukachitarisa iye zvinezvi tanangana nesecond coming yaChrist panofanira zvakare kuti paite vanhu vanoparidza meseji yakatsanangurika vanoparidza vhangeri rinonyatsokuonesa vanhu kuti izvi ndo zvikudiwa naMwari izvi ndo zvinofanira kuitwa izvi. Ndinofarira seriousness kenyu nekaconfidence pamunotaura the second coming of Christ because matoti takatarira iye zvino the second coming of Christ muri kutoratidza kuti zveshuwa nyaya iyoyeyo muri kuteerera shoko raMwari vateereri nyaya iyoyo iri certain takatotarisana nekuuya kwaJesu the second coming of Christ. Fambai pastor rega tiverenge uone Johana achiudzwa pamusoro pepfungwa iyoyi yekuparidza kwakaita vanhu vachigadzira especially zvakanangana na1844 pakupinda kwaJesu munzvimbo tsvene yokudenga. Mati kudii nyaya iyi? Ndati tiri tatika isusu
Jesu asati aita chimwe chinhu ndapanzwa kuti panogadzirwa vanhu pane special message. Right. Ipapo ndapanzwa pastor. Saka tiri kuti John akaratidzwa pfungwa iyoyi asi zvakanangana nekupinda kwaJesu munzvimbo tsvene yokudenga muna 1844. Pane meseji yakaudzwa Zviri covered muBhayibheri. mirawo zviri pana zvakazarurwa 10 vhesi ya 9 na 10. Okay. Zvakazarurwa 10 vhesi ya 9 na 10. Ndikaenda kumutumwa ndikati kwaari, ndipei bhuku duku. Iye akati kwandiri, tora uidye, ichavavisa mudumbu mako, asi mumuromo mako ichanaka seuchi. Ipapo ndakatora bhuku duku muruoko rwomutumwa, ndikaidya ikanaka mumuromo mangu seuchi. Asi ndakati ndaidya, mudumbu mangu mukavaviswa. Wakati kwandiri, unofanira kuprofitazve pamusoro pevanhu vazhinji, nendudzi, nendimi, nemadzimambo. Now panapa pari kupuhwa iri simbo uri mufananidzo webhuku. Right, pastor. Ndiyo meseji yacho. Saka zvonzi akaoneswa bhuku rakabatwa. That's the message. Vanzi tora bhuku iyo udye. Hanzi ndobva ndaenda asi ndobva atoudzwa kuti bhuku iroro pauchadya mukanwa rinotapira. Okay. Asi mudumbu rovava. Na ukuona kakusiyana kezvinoitika pakudya chaiko chaiko. Chinhu chinovava mukanwa asi kana mudumbu haunzwe kuvaiwa. Zvino apa panapa pari kuti mukanwa chonaka, mudumbu movava, mudumbu chovava. Chirahwe chiri kutotaurwa pano. Okay. Chirahwe chiri kutaurwa panapa. Zviri kunzi izvo imeseji iri kuuya asi yakaiswa mufomu yebhuku. Right. Saka kudyiwa kwairi kuita ndokugashirwa kwemeseji painenge ichitaurwa. Sezvere zvinotaurwa kunzi mufanhu akadya bhuku. Obva wagona kasitoiro kana muratidzi akadya bhuku akaidzidza ikapinda maari. Saka imeseji iri kudyiwa, imeseji iri kudzidzwa. Nditoanzi bhuku duku kudii. Saka meseji iyoyi yagashirwa, iri kunzi pakuigashira inenge ichitapira. Okay. Asi gare gare yovava. Oho, imeseji iri kudzidzwa. Pakuidzidza yonakidza kuitambira. But magara yovava meseji ya. Right, inoburitsa kuvava. Still chichirichira. Asi zviri kunzi izvo pavhesi 11 kunyangwe iriyo nature yemeseji iyi inofanira kuenda kuvanhu vese. Ngaitaurwe because pazonzi wavaiwa asi kurumidza enda unoparidza futi. Nditozvona. Saka ipo pakunzi enda unoparidza kunyangwe yavava zviri nepaviri. Kuri kuti chikamu chokutanga kunyangwe ichazovava ngaiparidzwe. Right. Chikamu chechitu kunyangwe yakavava ngaiparidzwe. Alright. But still pastor chichirichirawo muri kuti nyaya ine chekuita neperiod ya 1844. Yatsopajekesai kuti maybe pari kunzi bhuku duku ikadyiwa ikadii meseji ichi ndeipi meseji yacho maybe yakadzidzwa ikadii chii pastor? Right. Na ukaona kana muchiverenga nhoroondo kunonzi iko mumakore iwayo ekuma 1800 vanhu vakatanga kudzidza zviprofita zvaDaniel. Right. Vanhu ava ichi vakachidzidzere chiprofita che-2300 ichocho ndo pakazonosvika panhongonya pacho. Okay. Pekudzidza chiprofita. Because vadzidza varume vaibva mumakereke akasiyana nemakristu vaisangana. Saka vadzidza pavakanodzidza pana Daniel 8 paitaurwa nezvekuti 2300 days nzvimbo tsvene yocheneswa. Chakakasira kuuya mupfungwa mavo ndechekuti panondopera 2300 pekuti makore vakapanzwisisa. Okay.
vakanzwisisa kuti haangave madays chete chete vakatonzwiswa 2300 days kureva 2300 years ipapo vakapanzwisisa. Asi mupfungwa mavo manje makakurumidza kuuya kunzwisisa kwekuti kucheneswa kwenzvimbo tsvene uku kubviswa kwewatsvene panyika yobva yaparadzwa nyika inoyi nekuuya kwaJesu nemoto nekuuya kwaJesu. Ndozvakakurumidza kuuya mupfungwa dzavo. Havana kunotsvaga saka pekuti makora anotangira papa achiperera papi vakapagona ndobva varasika kuti ievhendi ipi ichaitika instead yekuti vazoti ndijesu akupinda muthe most holy yekudenga ivo vakafunga kuti kutouya kwaJesu panyika. Handitozvona. Saka vakabva vatanga kuparidza. Saka ndokukaunga kutoti Jesu akuya. Vari kutoti ari kuuya 1844. Handitozvona. Saka vhangeri iruru rakatapirira vanhu. Saka pakunzi kabhuku kaduka kakwaive kustadha zviprofita zvaDaniel. Ndobva zvavanakidza. Ndobva zvavanakidza. Unoziva kuti chakanakidza vanhu kuti vakomana saka 1844 vakabva vanosvika muna Oktoba zvikanzi. Saka December rinosvika taenda kumusha. Ini ndakaiverenga mumaningi but not literature yekuchechi secular literature kuNorth America. Iko kutonzi vanhu vamwe vakatengesa mapurazi nedzimba vachiti tichazvidii akutouya. Saka vanga vaziva zve2300 years ndobva varasika event ndobva varasika manje chiitiko chacho. Handitozvona. Saka paasina kuuya manje. Saka vanhu zvekuti musi wacho kana muchiverenga mai kuna October. Saunonzi pakasvika dheti iri vanhu vanga vagarira vamwe vatori mumiti vamwe vari vachitoti ari kuuya rinovira taenda. Handitozvona. Saka kwakaedza. Saka akazouya. Haana kuuya zvikadai kwatikati tiri paneri nekaswere. Saka pasina kuuya bani. Pakaita kukunda. Saka ndokuvava manje kwebhuku rakazovava mudumbu manje. Kusauya kwake manje. Saka pastor uri kutoti here nhoroondo yenyika ineyi iri so covered zvakadaro mubhaibheri. Because inini dheti iri kai muchidzidzo chakapfuura takatombochiita dheti ndizvozvo kuti Jesu akapinda muthe most holy yekudenga but nekutoziva chimiro chakapindana nevatendi nguva iyi chakatokavhiwa kuna zvakazarwa zvakagara zvataurwa. Saka pavakadya bhuku duku zviprofita zvaDaniel zvakavatapirira vakazvigashira. But Jesu asina kuzoya 1844 ndokuvava kuya. Saka pakabva paita maboka anenge matatu. Kune boka revamwe vaiseka vaitoti zvamuri kuparidza hazvina maturo izvi ingakutaurwa nokunzi hamuzive dheti but chavaidarisiroka vaive ruchiva nefuma yavo vavasingadi kutengeswa mumapurasi zvaiita vamwe. Saka vainokota mavhese echokwadi asi kudhivenda mapurasi avo. Zvikona nhasi unaita kuna anoziva dheti iroro haasi kutaurira kuti ari careful ari kutaurira kuti munenge muda kukanganisa kakunakira ndiri mukati mako. Boka rechipiri ndobva kwaita boka rechipiri revamwe vakavhunduka vachibva vatya ndobva vauya. Handitozviona vachibva vatanga kubatana nevamwe asi zvakonzerwa nekuvhunduka kungotya fear yekuwanikwa uri kurong side. Saka iwavo manje pakauya kukuunika uku vakabva vabuda mucheche vakasiya nyaya dzekunamata zvacho. Saka ndiani akazoparidza because pandaverenga paya pana zvakazarwaka bhuku ravava yanzi akazonzi simuka uparidze futi. Saka ndopatitokaa saka kwakazoita rimwe boka manje revaive serious vekuti paasina kuzouya vakati taimi yedu makaukuletera ataita ndiwazviri correct. Ndozvakataurwa naGabriel kuna Daniel. Sure zvaipera 1844 but tinofanira kunge tarasika pachiitiko. Mwari tiudzei kuti chii tarasika papi. Ndobva varamba vakabatirira. Handitozvona. Saka kune kaliba iyoyo manje yashoma yezvi. Handitozvona. Because munhu akaparidzirwa achiudzwa kunzi Mwari anogona muchato here wanetsa urwere here wanetsa vana here vanetsa murume anetsa here zvinhu izvozvo zvikasagadzirika unozwa achiti
ndakambombira. Saka kune vakasara manje vachiti aiwa Mwari tiratidzei. Unoziva kuti izvozvo zvino kunenge kuri kuzadzisa zviri pana zvakazarurwa 14. Ndamboverenga zvakazarurwa 14. Zvakazarurwa vhesi ya 6 kuenda pa10. Zvakazarurwa 14 verse 6 to 10. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namata iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kweupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho, nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwa waini yekutsamwa kwaMwari yakaderwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi pekwayana. Panapa Johana abva aratidzwa ngirozi 3. Saka ngirozi idzi dzine mameseji anditozvona, asi zvinoda kunoti gauge nezvataurwa naJesu kuna Mateo 24 kwanzi iyi yeushe inofana kuenda kuna zvakazarurwa 14 kubva kwanzi aine ivhangeri isingaperi, iri kunzi kuenda kundudzi dzose. Mateo yenge ati pasi rose, iri kuti ndudzi dzose, vanhu vose nendimi dzose. Anditozvona. Right. Saka ukaibva waverenga Mark 16 verse ya 15. But ndine mubvunzo pastor, ndoda kuti tizombodzwa kambo. Sei ingirozi here dzekutonzi dziparidze vhangeri iri pasi? Mubvunzo wako kana uri kunopindurwa nevhesi. Dai wanga wabvunza waverenga vhesi randiri kutaura usina kutomubvunza. Mark 16 verse ya 15. Mark 16 verse 15. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Vateveri vaJesu vari kunzi endai mupasi rese mundoparidza. Hadzisi ngirozi dziri kutumwa. Apa hadzisi. But kwamandiverengesa kakuna zvakazarwa kwanzi ngirozi ndo dzaiva. Saka uyo mucherechedzo bedzo wekuti ngirozi iri kubhururuka nemudenga. Chinhu chiri mudenga chinooneka nevari kure nevari pedyo. Anditozvona. Ende mashoko adzo. Saka vanhu vachafamba nevhangeri mupasi rese. Muri kuti kubhuruka kwengirozi 3 dziri kunzi dzine ivhangeri chiprofita kana kuti munongedzo wekuratidza chimiro chevanhu vanenge vachifamba nevhangeri kundudzi dzose. Hadzisi ngirozi chaizvo. Regai timbonzwa kambo vateereri tigouya tosunzira kubva ipapa. Jehovha rakasvika kuna Jona, simuka uende angawe mangwana nizuwa robuda, hapo kupenya kwawe kudzinga dima, hapo Jesu anouya nembiri nemakore kutora wake. O Jesu tisati taimba anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen. Angawe masikatika na maneru, zvimwe pangawe pakati peusiku, kuye kujeka wemiri yake tenzi ouya kutora wake. O Jesu ndirini tisati taimba anouya, haleluya, haleluya, amen, haleluya,
kufa nekurwara nekusuwa nekuchema tozokumana natenzi kumakore ouya kuzotora wake. O Jesu ndirini tisati taimba anouya haleluya haleluya amen haleluya amen. Tinomuchingamidza zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu shoko rengirozi nato. Yes, Pastor. Regai tiinde pana Matthew 24 verse ya 14. Matthew 24 verse 14. Right. Ivhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Right. Pari kubuda kuti pane vhangeri yeushe inofanira kuenda kunyika dzese. Yes, Pastor. Jesu ozouya. Right. Vhangeri iyoyi tikavereka kuna zvakazarurwa 14. Zvakazarurwa 14 verse ya 6 na 7. Zvakazarurwa 14 verse 6 na 7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Now, vhangeri yeushe inodaidzwa kuna zvakazarurwa kuti vhangeri risingaperi. Ari-expire. Yes, Pastor. Right. Vhangeri iyoyi kana taakuna zvakazarurwa inozivisa nezverutongo. Right. Nekuti zvanzi namatai iye nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Right. Chimwe zvakare chinoiswa pachena nevhangeri iyoyi kuti kunofanira kunamatwa Mwari akasika. Apo chimirechi Pastor, ndofunga muda uzoburitsa kuti ndo zvikufanira kuitwa mazuva ano ende imeseji ikufanira kuenda. But haina kunonoka here meseji because it seems munhu wese hakusina asingazive kuti anonamatwa ndiMwari. Haina kunonoka meseji. Ukacherechedza uchaona kuti prior to 1844 pakapinda Jesu musanjwara akunotanga rutongo. Meseji iyoyi yakataurwa kuti namatai akasika. Handiti wazvoona. Kune rutongo ruri kuuya. Ndopandiri kutobvunza ipapo Pastor kuti pane need here yekuudza vanhu kuti namatai akasika. Meseji iyo ukacherechedzana icharamba ichingotaurwa. Shoko rengirozi yekutanga neyechipiri rakaparidzwa tichienda kuna 1844. Richaramba richiparidzwa pamwe chete neshoko rengirozi yechitatu kusvika Jesu achiuya. Chikonzero uchaona kuti pariri kuparidzwa riri kuti namatai akasika. Handiti wapabatana. Nechikonzero chei? Nekuti Satani asina kusika anodawo kunamatwa. Number 2, rinotaura kuti rutongo ruriko. Nekuti rutongo ruri kutoenda mberi izvozvo. Parunopera Jesu anobva auya. Yes, Pastor. Handiti wazvoona. Saka uchaona kuti in every generation kune vanhu vanofanira kutorangaridzwa kuti namatai akasika. Handiti wapabata. Vereka kuna Vakorinde vekutanga 10 vhesi ya 20 na 21. Vakorinde vekutanga 10 vhesi 20 na 21. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Hamunganwire pamukombe waShe
nepamukombe wemweya yakaipa. Hamungadyire patafura yaShe nepatafura yemweya yakaipa. Now Paul ari kuisa pachena panapa kuti vatendi vasiyane nekuenda kumabira. Ndiwo kuti vhangeri harina kunonoka here. Kumabira kunoitwei? Hanzi pamwe kuenda kumabira hamusi kunosangana naKristu. Right. Ende hamusi kunosangana nemweya yehama dzenyu dzakafa. Okay. Asi muri kunosangana nemadhimoni. Nekuti vakafa havadzoki. Ndizvo. Saka mweya munosangana naye ichizvidaidza mazita ehama dzenyu dzakafa, madhimoni. Saka Paul ari kuti hazviite kuti munhu ubve kubira kwaunopira uchisangana nemweya yakaipa woenda kunodya chirayiro kuchechi. Chero kuina vanhu vanoti haisi cheche rinobvumira, cheche rinotendera kuti muite chivanhu chenyu. Iri kutokubvumirai kurasika chechi iyo vateereri. Nekuti Mwari anoti kubira wamuri kunorumbidza ndiSatani nengirozi dzake. Vakafa vakanyarara vari mumakuva. Famba henyu chakabai chikatyokera ipapo pasi. Famba henyu unonzwa vanhu navatendi chero unonzwa kuti icho chivanhu chinoda kungoitwa. Chivanhu chinoda kungoitwa. Utoshemisika kuti saka chimwe chinoda kuti chinzwiswe pastor ndechekuti unotozozosvika chinonzi chivanhu chobva chaita kunge chishona kana kuti chindewere. Yeti painyorwa bhaibheri vanhu vari kunyorerwa apa vekukorinda kwakusina mushona anga ariko kana mudevere. Majudha vana Saul vakatoenda kun'anga kusvikiro repaEndori anga ari muHebheru, anga asiri mukaranga. But kunokuti ndochiwanhu yeti kana ana Saul akatotsamwisa Mwari ari muHebheru achienda kusvikiro. Verenga Genesis 22 vhesi ya 5. Genesis 22 verse 5. Abrahama akati kumajaya ake, imi chigara henyu pano nembongoro, ini nemwana tichaenda ikoko, tichambononamata tigodzokera kwamuri. Pari kutaurwa muvhangeri isingaperi, muvhangeri younamatai akasika. Ndobva taona kuti pari kurambidzwa kuita zvemidzimu nemashai nen'anga. Abrahama obva ati vasvika muzasi megomo, anoti kumajaya ake, chisarai muchifudza madhongi panapa. Inini nemukomana taakukwira gomo tiri kuenda kunonamata. Nekuti panzi namatai handitika. Saka Abrahama ari kuti tiri kuenda kunonamata tosodzoka. Chiri kunzi naAbrahama kunonamata chii? Pastor, ipapa makambonditsanangurira zvandakati ndozvikutoreva ndima iyi. Paripo pamaitsanangura muchiti because nyaya iyi ndopainobayira Isaac. Panze ndaonoitachipiriswa. Saka panapa paakasiya majaya ivo vaakuenda pagomo papataurwa ndopaari kuti inini nemwana taakunonamata. Ndichiri kuweka muchitsanangura muchiti aedza kungoreva kuti taakunoita zvatakanzi naMwari ndiite. Wakuona kasito. Ndizvozvo chaizvo. Saka chinonzi kunamata kuita zvanzi naMwari uite ndokunamata. Saka kuti ndamata yakasika. Vateereri manzwe here zviri kubuda mushoko raMwari. Kunonzi kunamata kuita zvanzi naMwari uite. Ndo inonzi worship iyoyo. Very good. Kuita zvanzi naMwari uite ndo worship. Pane kunonzi kunamata pasina. Kuna Mark 7 vhesi ya 6 kuenda kuna 9. Mark 7 verse 6. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Munosiya mirayiro yaMwari muchichengeta tsika dzevanhu. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Saka kune kunonzi kunamata pasina. Because vhangeri yeushe ivhangeri inokurudzira vanhu kunamata Mwari. Kunzi iko naAbrahama kuita zvanzi naMwari uite. Exactly. Kwanzi naPaul kuna vaKorinde kusiyana nezvemabira nezvemidzimu nemashai. Okay. Saka kunamata ikoko make kana akutaura anoti sorry mati kusiyana nezvemidzimu nemashai.
kumunhu kana aendawo chechi asi achine machira futi ekaka ndo zviri kunzisiyai kazvite kuti unodya chirairo kuchechi iwe uine machira emudzimukumba uine tsvimbo dzemudzimukumba ikoko manje ndokuri kunzi namake kunamata pasina okay because munosiya zviri kurayirwa naMwari mutera tsika dzevanhu Mwari ari kuti pasikaita papo pasita hamusi kuona kuti munhu anenge aomerwa here because vazhinji vanenge vaine machira aya netsvimbo idzi ndiye anenge ari mukomana mukuru mumusha ita mukomana mukuru anotungamirira mhuri kuenda kuna Mwari kuita zviri correct ukuru hwako ngausawanikwe hudzenga mukati saka hudzenga hudikwi kana uri watoita mukuru mumhuri haufaniri kuita dzenga iti kana waita mutungamiriri ngwara kungwara ndokuendesa vanhu kuna Mwari kunoponesa vateereri kuita mukuru mumhuri hazvirevi kuti ndoonoita matare ezvinhu zvinonyangadza Mwari ngativei vanhu vakuru vanouyisa mhuri kuna Mwari ngatifambei pasi ende kana kunonzi kunamata pasinaka unosiya zviri kunzi naMwari chekuti nechekuti wotisika netsika dzevanhu oramba murayiro waMwari asi uchichengeta wevanhu ndodambudziko rine vanhu iroro saka ikoko kunonzi kunamata pasina anditopaona saka ngirozi shoko rinonzi vhangeri reushe ivhangeri rinotaurira vanhu zviri correct robva raisa pachena anditowazvoonaka rine kuteerera Mwari ndovhangeri reushe hatendei pana Deuteronomy 5 verse 29 nekuti iyo ngirozi yabva yadedzera ikati ityai Mwari mumurumbidzei iko kutya Mwari kuita sei Deuteronomy 5 mama ndifuta muno studio ndandatoshaya vhinduro kakabati iko kutya Mwari kudika ndandati tuzuka Deuteronomy 5 verse 29 dai vaiva nemwoyo wakadai vakanditya nekuchengeta mirayiro yangu nguva dzose kuti zvive zvakanaka navo ivo nevana vavo nekusingaperi dai vakaita mwoyo wakadai wekunditya nekuchengeta mitemo yangu saka kutya Mwari kune kuchengeta mitemo rega unzwe ichitsinirwa pana Deuteronomy 8 verse 6 Deuteronomy 8 verse 6 unofanira kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako kuti ufambe nenzira dzake nekumutya kufamba munzira dzaJehovha ndiko kumutya saka pari kunzi tyai Mwari pari kunzi fambai munzira dzake rekaunzwe Soromoni achitaura kuda kuna muparidzi pa12 vhesi ya13 na14 muparidzi 12 vhesi 13 na14 zvino shoko guru pazvose zvatanzwa here itya Mwari uchengete mirayiro yake nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose nekuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa saka pari kunzi chinhu chakakosha kudarika zvese ityai Mwari chengetei mitemo yake nekuti achatonga andonzwa ngirozi ichidaidzira kuti nekuti nguva yake yekutonga yaita sei yasvika paaidedzera 1844 kuti Jesu anonopinda munzvimbo tsvene kuti atange rutongo anobva ati ityai Mwari kuti chengetai mitemo yani yaMwari nechikonzero chekuti kudii chinonzi rutongo kutora munhu womiswa apa motora mitemo yaMwari muchiteera mararamiro aakaita pakuroora kwake moenzanisa kuti iro bhaibheri rinoti vanhu vanofanira kuroora sei moenzanisa ko maitiro ake business rinomboitwa sei moenzanisa ko madyiro ake moenzanisa ko mapfekero ake muchienzanisa rudo kutonga kaiko asi ndochokwadi because munoona kuti pane zvinoitika munyika zvekuti unongononzwa nzi kesi yaya iri kutanga judgment mangwana pane paine nyaya kana kuti yakakurumbira mazuva iwayo saka vanenge vachireva kuti yakuenda kukoti ende handinyaya ruzivo rwakanyanya rwezvinoitwa muya but I think chimwe chavanenge vachiita kutarisa maitiro akaita munhu against zvinotaura bumbiro renyika
kuti mutemo unoti kweiwewe waidai sei, kureva kuti zveshuwa chinonzi judgment ka kuenzanisa zviri kuitwa nemunhu against mutemo. Saka mutemo manje unenge uchienzanisa ko zvamaenda kucheche ko sabata maichengeta ripi. Ipapo pastor musataure pastor ndogara ndichikukumbirai panyaya iyoyo kuti dambudziko riripo pastor hambenoti pangaitwa sei. Nyaya yemutemo haiite unge dambudziko kuvatendi hameno kwamuri makristu. Pari kuita unge panoita dambudziko kana unge kakudiscomfort kana unge kakukakavaraka munharaunda pastor ndepekuti mutemo ikoyo ukabvunza kuti unotonzwa vanhu vakatsamwa kunzi shuwa munhu angatore murume wangu ndimai vekuchechi vanenge vaidaro vari kutoziva kuti upongongo uchitwa namai avo hauna kudii, hauna kunaka. Pakaita munhu usiku onzi bavhaiwo vanhu vanobuda kunge vachaiponda because vari kuziva kuti yenge ichiba hazvina kunaka. Ukabvunza vatendi kuti tonyeperana here vanoti kunyepa hakuna kunaka. Ukavabvunza kuti toba here touraya here vanoti aiwa. Paunodzoka pakuti tochengeta sabata here ndo panotanga kubuda mavhesi ana vakorose 2 mutemo wakapera pakaitwa sei pastor because inzwa izvi zvinoita panobva munhu instead yekuti achiona kuti no pandine problem pasabata munhu kuti zviite unge zvavharidziraka anobva anomira obva atoti hatisisiri pasi pemutemo asi ukanomuongorora kuseri kwake haasi kuti uraya naye anenge achiramba ipapapa benzapa. Mapisarema 1:1-2 inoti verse 1. Mapisarema 1:1-2 verse 1. Haleluya. Wakaropafadzwa munhu anotya Jehovha, unofarira zvikuru mirayiro yake. Munhu anofarira munhu anotya Mwari anotonakidzwa nemitemo yaMwari. Mitemo yaMwari hausi mutoro, hausi musengwa kwaari. But ndo panoburitswa nyaya dzekunzi grace, sungano yekare, vakorose. Vamwe vanhu chavasingaziyeka, umwe munhu wamunoteedzera anenge achida kuvanda seri kwamamwe mavhesi kuti arambe akamira pane zvakamurerukira. But vhangeri manje inofanira kuenda kuvanhu vese. Pakunzi ityai Mwari. Ivhangeri yeushe. Usheka zvireva kuti iri kusumudza Jesu saishe. Ishe ane mitemo yake. Iwo vambona kuti ishe umwe neumwe ane chisi mudunhu make. Ane chisi. Hakuna ishe asina chisi. Nyika imwe neimwe yaunoenda vanotori nezuva rekucherechedza umambo hwavo. Vari kutokopera kuna Mwari. Ndishe. Saka kana ari ishe ane mitemo yake. Ane mitemo yake plus ane chisi chake paplaneti Earth. Mirai ndingoyamba zisatanzwa kambo. Vateereri. Handicho chidzidzo chiri kuitwa napastor asi vari kuburitsa kuti vhangeri yeushe mazuva ano ekupedzisira ivhangeri inonanga. Iri kunanga kuti kudii? Iri kuti ityai Mwari mumunamate. Bhaibheri raisa pachena kuti chinonzi kutya Mwari kuchengeta mitemo yaMwari, chinonzi kunamata kuita zvakarayirwa naMwari. Panyaya yemitemo ndoziva kuti pane discomfort. Ngatinamatei tiri kwatiri vateereri. Mwari atizarure nyaya iyi ijeke. Hakuna ishe asina mitemo yake. Ngatisimudzirei Jesu saishe mukati meupenyu hwedu. Ngatichengetei mitemo yaMwari. Tombunzwa kambo. Atinzwei kambo tikatienda mberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Imvela yetu itelusizi, isono sensu twalubenzima, nesibopongeke sasedula, ekupeleni sizotokoza, ekupeleni sotokoza, ekupeleni so mbonu jesezulini nomkosi bake, sihlabelele, ekupeleni sizotokoza. Amathunzi azonyamalala,
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi neurukuru redu shoko rengirozi nacho. Saka tanzwa kuti kune vhangeri yeushe inofanira kuparidzwa Jesu osouya. Tikanzwa kuti vhangeri iyoyo kuna zvakazarurwa rinonzi ivhangeri isingaperi inotaurwa nengirozi nato. Saka tangobata ngirozi yekutanga chete yatiisira pachena kutya Mwari, kunamata Mwari akasika. Saka handei pangirozi yechipiri kuna zvakazarurwa 14 pavhesi ya8. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kwoupombwe hwaro. Ngirozi yechipiri kana kuti chimwe chikamu chemeseji yacho cheivhangeri iyi chiri kudaidzira kuputsika kweBhabhironi. Chirawo ichi. Yes. Saka regai tinzwisise kuti kana pachitaurwa zvekuputsika kweBhabhironi chii chiri kutaurwa. Handizvazvona. Because nyaya iri mudariroka ndeyekunamata Mwari Ndeyekunamata. but apa pochitaurwa nekunzi rawa Bhabhironi. Saka zviri kureva kuti endai kuBhabhironi kwarakaputsika, munoona kuti kune zvine chekuita nekunamata here. In other words, muri kuti tishandise zvakataurwa naIsaiah 34:16 inoti tsvakai mubhuku yaJehovha, hakuna rimwe shoko richashayiwa shamwari yaro. Saka muri kuti mavara aya ekuti Bhabhironi aya iro Bhabhironi raitongovako rikaputsika, ariwo mavara ataurwa futa. Handei tinotsvaka kuBhabhironi kwacho acho tinzwa kuti meseji ikuti saka handei kuna Daniel 5 ndo musi wakaparara kushe weBhabhironi. Muna Daniel chapter 5 tiverenge vhesi ya 3 na 4. Verse 3. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaive paJerusarema. Iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake nevarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini vakarundidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Zvino nenguva iyoyo munwe yoruoko rwemunhu yakauya ikanyora pakatasana nechigadziko chemwenje. Musi waparadzwa Bhabhironi. Yes, pastor. Mambo nemakurukota ake vakaita bira. Ndibherishazar. Vakaita bira. Pabira apa paidyiwa, painwiwa, hanzi papaine pfambi zhinji. Chinwa nezvinodhaka. Saka zvakaitwa manje pabira iri, vakaenda kwairongedzerwa pfuma yavo. Ndobva vanotora midziyo yakanga yabva kuJerusarema. Ndinoda kuti mukonzi unoziva ndaseka ipapo muchitaura ndambofunga hangu kuti iri bira rakaitwa kare kare. But mabira ari kuitwa ezvino pastor akangofanana nezvizvi. Ndozvandaitofunga maimai iyi nyaya yekuti pane pakazara pfambi. Mabira ari kwezvino haabva anyatsonzi bira aiwa Anodaidzwa mazita mamwe anogona kuhwanda ari kuti pati chichi. But muchaona kuti zvakaitika apa izvi zvandangonotisa bedzi kuzara kwepfambi dzinenge dziripo. ndikutonyatsoona kuti wakumana inga hapana chinyowani tikungoita exactly zvinosotesa Mwari indai pastor. Saka raive bira rekusotesa Mwari. Saka zvakaitwa ndezvekuti vakanotora midziyo yakanga yabva kuJerusarema gore ravatapa vaIsraeri. Gore riya ratapwa vaIsraeri naNebhukadhinezari vakauya nemidziyo yaishandiswa mutemberi yaMwari. Midziyo yaishandiswa pakunamata Mwari. Yes. But pabira iri manje yakaiswa doro. Sekunge kuti ndobva vatanga kumwa doro ka papasina makapu ere. Makapu vaive nawo because vakatozviita vadhakwa. Kudhakwa kwavanga vachitombonwa. Kwakuti toda kunwira mune ekuchecha. Saka kudhakwa kunoisa kamanyawe munhu nekufumuka. Kurerutsa soro zvekuti unotanga kuona zvinhu, ukoshi hwezvinhu hunopera. Ndosaka vanhu vachinzi musiyanai nekudhakwa. Because kudhakwa kunorerutsa zvinhu. Ndosaka uchiona munhu achiti kuno munhu waanotya asina kudhakwa. Unondiita handitozviona. But unoziva chiri sorry pastor. Panyaya yekudhakwa ipapo unoziva kuti maybe saka pamwe inozvikutoitika panyika. Mazuva ano ukaita chinhu chimwe chaunogona kutobvunzwa dzimwe nguva even nemamwe matara anotoita nyaya dzekuongororwa kunzi wangu wakadhakwa here.
zvekuti vakavherifya kuti wakadhakwaka inotoita kunge excuse yekuti saka zviri right zvinowanikwa mukudhakwa kuti kudhakwa kune ngozi. Saka nyaya ibaba ndeyekuti vachiisa doro mumidziyo yaMwari kudzikisira Mwari hazvisingaite kumuisa palevel yezvifananidzo zvavo. Ende vari kubva vatonzi pavaimwaka vachishandisa midziyo yaMwari vairumbidza vaMwari vakaveswa. Ndizvozvo handitozvo. Saka chii chiri but iko kakuita ikakapasita kekuti midziyo mitsvene asi uri kuisa doro rinonyangadza right kakuita ikakawonamata Mwari asina kusika kuti unyazwa kuti mavessels andiri kushandisa matsvene anoshandiswa kunamata Mwari iwe wobva waisa doro rinovengwa naMwari right. Saka iyoyo mani ndo chinonzi chenamati chemubhabhironi. Okay. Kana muchidzidza muzviprofita Alright. kanamatiro asi ndekekubhabhironi kekuita sei kekuzanganisa zviri correct nezvisiri, kuzanganisa chokwadi zvitsvene nezvisiri, kuzanganisa Mwari wechokwadi naMwari wenhema ndokanamatiro kemubhabhironi. Saka kana pachideedzerwa manje nemutumwa kuyambira vanhu kuti bhabhironi rawa vari kutoti ngwarirai kanamatiro kemubhabhironi kanozanganisa chokwadi nenhema. Ndosaka uchiona vanhu ezvezvika vanoti kana bhaibheri richidzidzisa so richiti imi kana mafunga zvekunamata unofanira kutenda muna Jesu, vanhu vanoti correct. Kana watenda muna Jesu unofanira kubhabhatidzwa, vanoti that's fine. Asi chiende unotarisa vachibhabhatidza manje. Bhaibheri richinyadzisa pachinoti pakubhabhatidza munhu anoenda pamvura zhinji onyunzwa kawani miri wese. Ivo manje havadaro. Zvinobva zvanzi chakangokosha moyo vobva waita nemamaitiro vakuita kaitiro kani kavo. Saka panotorwa kutenda muna Jesu opposites acho anonyanya pasi kusiyana kwacho ainowa hatipo pakutsvaga kuti kumakereke kuri kuitwei kuti bhaibheri pariri kuti kunyudzwa mumvura but munoona zvimwe zvacho zvinozonyanya pasi kuti panobva paitwa zviri opposite zvekunyudza zviye hazvitwe pamunongonongosaswa mvura pasi muri kuona zvekupedza kuti kusiyana kwacho ikoko kwakanyanya kungotora mavara emubhaibheri nekuimba zvekunamata asi kuita kwacho kwasiyana. Saka chimiro chiri kunzi Babylon ndo chekuti pari kutorwa zviri correct zvozanganiswa nezvisiri. Pane imwe nzvimbo unoziva kuti mufundisi akakurumidza kupedza sevhisi yekuchechi achimhanyira kunoita sevhisi kumba kweimwe nhengo. Unoziva kuti ainoita sevhisi yei kwaive nebira, saka akatopinda mufundisi kutotungamidzana nenhengo vachienda kumba kunonamatira uhahwa hwebira. I know kuti kanya yakamutaura ndeke kungoti tiri mustudio hazviitike izvo vateereri vateereri ini ndoda kutoramba ndichiramba zvataurwa namufundisi. Kanya yakavataura aka kari kuburitsa zvatoda kuti zvibatwe zvikunzi naMwari mubate kuti kuzanganisa chokwadi nenhema hazvina kudii, hazvina kunaka chimiro icho cheibhabhironi. But chimiro chekuti mufundisi anganamatire doro kuti Mwari ari blesse saka vanhu unoona kuti vanhu vanenge vachitaura kuti tiri wechechi tiri wei pakunoroora chaipo chaipo pakuroora. Unoona munhu anoita vakadzi vatatu handitozvona iye Mwari kunamara akaikuti koinga pakusika Mwari akaita akasika mumwe chete akagumirwa here apera simba rekusika zvobva zvanzi aiwa kuratidza kuti murume kanongoita mukadzi wake Adhamu chaiaka nekusimba kwake kuyakuyaka nepfuma yaaive nayo Adhamu akasikirwa wani. Iwo uzoti iye zvinezvi nekudetsa kuri kuita ikonomi inini pangu pacho ndotozisha kuti ndochiti kudipa ndokurukura nevanhu zvese zvine zvajeka. Saka vanonoburitsa bhaibheri, saka vanonovhara bhaibheri voti aiwa kuchechi kwedu tinodai inonosiwa yakunzi kuchechi. Pamwe pacho vantonzwa achiti Abrahamu akazonotora Haga, David akazonodai kuti waenda kuchikoro iwo handiti madzidziswa ubva wanzi kuimeti waitadza sei ubva wati group leader wedu ndo anza yanga anyora irong
unoombererwa maoko kuti wanyora zvaitwa ngatiteedzere vana Abrahamu nana David pavakagona kwete pamamistake. Ko apa pastor panondinetsa pekuti uchifamba munharaunda unonyatsonzwa kuti song iri kuimbwa iri kutaura mavara aJesu kuti wedu let's lift Jesus high handiti but twaini yacho inenge ichiridzwa uchipfuura unotoona kuti twaini inenge iri twaini kwandundurudzwa mashoko kubhawa but mavara ari kutaurwa ari kutoti lift Jesus higher higher but twaini yacho ukaitenda kudai pastor handikweri kukutorwa kumixa right chinzwa pana zvakazarurwa 18 pavhesi ya2 nevhesi 4 zvakazarurwa 18 vhesi ya2 na4 vhesi 2 na4 akadanidzira nenzwi guru achiti rawa rawa Bhabhironi guta guru yava nzvimbo munogara mweya yakaipa nenhare yemweya yese yetsvina nenhare yeshiri dzese dzine tsvina dzinovengwa zvino ndakanzwa rimwe izwi rinobva kudenga richiti budai mariri vanhu vangu kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro mugorega kupiwa madambudziko aro. Saka Mwari ari kuti Bhabhironi rawa pane kanamatiro kari kusanganisa asi imomo mese mune vanhu vari kuda Mwari nemwoyo wese. Saka Mwari anobva ati budai makadarimo hakuna kuramba uri pasiri correct. Buda uende pane zviri correct. Ende usandibvunza kuti saka kana ndabuda ndoenda kupi. Jesu aidzosa mubvunzo kuti iwe unonzwisisa sei. Ipo ndaida kutobvunza pastor because mukutaura zvinhu zvandiri kusangana nazvo izvi pane pekuti munhu anobva ati amenova ndimunotaura nesu ateereri pamunobva matibvunza kuti saka nhai pastor muri kuti ndichimira kuenda kuchechi here. Jesu dzimwe nguva wabva ati nhai pastor saka muri kuti zvandakaitwa zviya hakusi kubhabhatidzwa ndotanga patsva here. Jesu aipindura achiti chainondinetsa unenge uchiona kuti ukamuti siya unobva waita kunge zvinonzi saka program ino kana tiri mustudio tirikusiyisa vanhu machechi avo saka ndinonetseka kuti haufanire kunetseka nakastori verenga bhaibheri kana Jesu aiti kana avhunzwa mibvunzo yakadaro aingoti iwewo unoona sei unonzwisisa sei. Kana munhu anzwisisa manzwisisiro ako ndichienda kuchikurumidza kunoita izvozvo. Aiyo pastor munhu anenge atonzwisisa anenge saka kana anzwisisa ndonditeerai pastor munhu anenge atonzwisisa kuti zviri kutaura bhaibheri kubhabhatidzwa ndekuku kunoitwa munhu atenda. For example obva anditi pastor ini ndakabhabhatidzwa ndiri muchechi mukona ndikupa seexample saka muri kuti kudii saka panondoba ndiri kuti unomubvunza kuti iwe wanzwisisa kuti kudii. Kana zvawanzwisisa izvozvo chienda unoita handitozviona vanhu vanenge vainyanza kastori hati handini tipedzise nguva dziri kutisa zvakazarurwa 14 vhesi ya9 na10 saka indiresi yechitatu andapanzwa saka pari kunzi budai muri kuti kudii. Vanhu vari kunzi buda pane zvisiri correct uende pari correct zvatopera munhu anotozviona tsvaga mubhaibheri zviri mati ndiverenge panani zvakazarurwa 14 vhesi ya9 na10. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akateera akati nenzwi guru kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake naiye uchanwa waini nekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kubvenganiswa mumukombe wehasha dzake achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi pegwayana. Panapa panotaurwa zvinhu zvitatu: kunamata chikara 1, kunamata mufananidzo 2, kana kugashira make yechikara. Ndizvozvo kunamata takakunzwa mune chimwe chidzidzo kuti kuteerera. Ndizvozvo saka zvinova kuti panapa hapasi kudiwa vanhu vanoteerera chikara kana kuteerera mufananidzo wechikara kana kugashira saini yechikara. Ndimhanyere nekukasika ndonoti ndakazvibata here muzvidzidzo zvakapfuura makati chikara ndo chimiro chiya chakapinda church, the Christian church mumadark ages yakuintrodusa zvinhu zvinopesana neshoko raMwari pakasandurwa sabata remubhaibheri rikaiswa pamusoro kutango wevhiki vanhu pavakatanga kunamata vachipfugamira zvivezwa zvidhori pakaurayiwa vatsvene ndo inonzi chikara. Mufananidzo wechikara itai ipapo mufananidzo wechikara yakanzwa kuti pakudzidza kwatakaita unoumbwa nemubatanidzwa
wemachechi. Yes. Mubatanidzwa wemachechi uyu wochizoenda kuAmerica kunokumbira masimba ekumanikidza vanhu kanamatiro kavanenge vasunga zvikuru sei pakuchengetwa kwesabata remusi wesande. Inyaya iri kutogadzirika mazuva iri kutoumbika ndo mufananidzo ichikara kureva kuti mubatanidzwa wemachechi kana kubatana hakuna kuipa asi pavanobatana vochinotsvaga masimba ezvematongerwo enyika ekumanikidza vanhu kana matiro vafanana nezvakaitwa neChristian Church of Dark Ages. Saka vatora mufananidzo weThe Christian Church. Right. Pana ndichida ndepekuti kana chiratidzo. Right. Chinonzi chiratidzo ukaenda kuna Ezekiel 20 pavhesi ya 20 Mwari anoti ndakavapa sabata ndo maki yangu ndo saini yekuti ava vana vangwa. Saka Mwari ane maki yake sabata remusi wechinomwe wevhiki. Asi kuna zvakazarurwa 13 pavhesi 2 kunonzi The Christian Church payakachinja sabata ichiisa pasande yakanga yapuwa chigaro naSatani nemasimba naSatani. Saka yakaisa maki yaSatani inopesana nemaki yaMwari. Patakaona kuti maki yachona kuchengetedzwa kwesabata remusi wekutanga wevhiki Sunday. Right. Yes, saka inonzi maki yechikara, mark of the beast, kuchengetwa kwesabata risiri remusi wechinomwe wevhiki. Right. Saka panapa chindibatsirai pastor mwedu kufamba. Saka pari kuonekwa message ichienda ichiti kana munhu akanamata chikara kana mufananidzo wacho kana kugamuchira chiratidzo pauma kana paruoko iyeye achanwa hasha dzaMwari. Message iri kuti kudini asi kuvateereri ukateedzera dzidziso dzakaumbwa neThe Christian Church of Dark Ages. Right. Ichishonyorora chokwadi chaMwari. Right. Kana kuti kuteedzera zvichamanikidzwa nemubatanidzwa wemachechi nechisimba. Kana kuti kuchengeta sabata rakaiswa neThe Christian Church of Dark Ages uchisiya raMwari ndo paunoburana naMwari. Saka ndo shoko rengirozi yechitatu. Yekutanga tinamate Mwari nekuchengeta mitemo yake. Right. Yechipiri budai paBhabhironi pakumixwa chokwadi nenhema vanhu vabvepo. Right. Yechitatu ukaita nharo woramba uri muchimiro chakadaro zvikuru sei uri padzidziso dzakatangwa mumazuva eThe Christian Church yaane muzindakuro munguva yeMadark Ages woteedzera dzidziso yemubatanidzwa wemachechi pavachapiwa masimba ekumanikidza vanhu kunamata vachichengeta sabata risiri remushoko raMwari kana kuramba uchicherechedza nekuremekedza sabata rinova chiratidzo chesimba raSatani kwete raMwari unoburana naMwari. Saka imessage isingaendeswe nengirosi asi inoendeswa nevanhu mumazuva ekupedzisira kugadzirira kuzosangana naMesi. Ipai vanhu mafoni tibate pa0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vavendemi tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndiwike ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira